Amani. Ndakwenda murume wangu kuti andikudire pachena shireno akandi. Muzizwanga. Muna. Jarambire naimoyo. Ine musaza kubona kutana. Sakinarambira. Musaya kutanga. Amaya ndakabata ni madumwa pamba. Musaya chipiri. Ndine mwana wandakaita Mukadzi. Mwana yantamudza kusvika pamba pangu. Asi inini ndichichengeta varamu nevana vavaramu. Chitatu. Mukadzi akandifuremera nyaya yekuti inini ndakakiya dzimba. Ndiri kumurova kumabvyusa. Akaita mutora piso, akamutora protection order. Imwe mhosva yacho. Chitatu. Dzese dzogadzirira. Mamambo dzogadzirira. Dzese mhosva dzawataura dzese. Muno madhiri kuzorambanisa vanhu. Tinoda kuzochinja zvakanga zvemaronga. Maringe nedzimba dzechikupai kumumwe muono. Tayo, pane kuiputsa zviri nane kuiumba. Togadzirisana. Hauswanya mhosva dzese dzatataura munhu. Hapana protection order tungawana kane peace order kapana. Ungagara pabhenji rimwe chete. Mune protection order ndi? Amuna kugara mese. Saka kwamambo kwakanaka. Kwakanaka. Tokana baredza. Ngatitaure nyaya dzese kuti hapana inogona kugadzirika. Dzese dzogona kugadzirika. Nekwatakabva Aine mudzimai wangu. Nekwatakabva. Tofunga takutokwanisa 6 months. Nyaya iyo ichiitika zvimaitikira iri kuti. Anobvira kuti vabereki vakaikonera tizosvika kuno mama. Inini pachezvangu haina vhizina. Haimoyo. Inganyaya dzamunozwa nyika. Hondo ichitanga ichimurenga. Yainzinogadzirisika. Hondo ichimurenga yakasvika pakupera. Nei? Nehondo vanandichaurira. Tikapera nei? Ende ndafara pazvinhu zvitatu woisa zviviri. Saka saa chimwe chete kuti kadzinyaya. Tikapera nei? Ndokutaurira. Ndosaka mazouya wagomushaya kwadzana mati naenda kwamama kutaura. Kutaura chitrai asi kwese tinozvauya kuno uyu munyozva kuno uzondaita mambo kuti uyu mungamudamuka hazvimurwadzi tiuye kuno titaurira ndozvanzina mambo zviya allright nyaya dzodzisisa dzinzo asi dzinogadzirisika munhu mudari ramama tofunga wakurwadza kwebhoti munhu akapfeka bhoti zveshuwa tune dzinogadzirisika kwozoita idzi tofunga kune nyaya dzemushonga dziri kunetsa chonga chinhu chakashata. Ini ndakutotyirawo musha wangu nevana vangu vandakabereka. Wakaberekana nemudzimai wangu. Kadzogadzirika. Hayi nini muri kuti nini adzimai venyu vane mushonga. Handiti? Uripo here mushonga izvozvi kutaura kwati? Mushonga wokutanga kuti uzotaura kuti vane mushonga. Vakatora riri dumwa. Riripo sangana nemudzinzi. Rega nditaure kuti munyatsonzwawo kuti zvakamira sei. Handisida kupai mukana wekumbotaura. Ndoda kuti mubva mati hungu kwete. Ndati riripo here dumwa? Dumwa pari zvina ripo ndakavaperekedza kunodzisa. Ndokutanga. Ndechipiri n'anga yacho yakafa ndingonzi yakafa kwakona. Nonzi chikara. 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 Anga matumwa isangari madzimai ndiyondoi. Yokutanga ndakatora pana kingira saka. Mumba maindiwa mari. Zviro zvokuti vana vanotora mari. Mari yega moto bhatyi rangu kumaigara mari. Saka ndina hanzvadzi aita basa rekutora mari. Taitomurovera several times nyaya yemari mumba.
chaitoziva kuti tine mbavha yekubaba. Mudzimai akasarudza kuenda kwaKingras nemunin'ina wake kunotora mushonga, kunotora Dumwa, akauya naro mumba. Auya nedumwa mumba, inini ndakarota dziri hope pekutanga. Ndichivhunduka uyu ndobaba anoti pane zvikuitika. Dumwa ranga kumapiro kwangu. Akatora Dumwa akati ndakafamba. Ndiye akanitaura wega kuti ndakafamba. Ndakafamba nani? Ndakafamba nemunin'ina wangu. Adaro ndakati kuiwewe kutora Dumwa pamba panapa. Papazwa here? Akati kwete. Ndikati kuodrop yapazwa here? Akati kwete. Ndikati ko kana ari mwana wangu kana hanzvadzi yangu yakuchengeta pani yatora mari sezvo zoti hanzvadzi yangu inine ruoko. Uyo akati handonge ndaita sei ndazvisa mumusoro. Ndakamutaura kuti na 5 o'clock enda unodzosera Dumwa iroro. Ndakamuperekedza takaenda netsoka kumba kunonzwa Kingras ndoko ndakatanga kuziva anogara pabika nazvungurira. Kingras akaramba Dumwa akati iye magara 3 days asati rashanda zvandakati ishande. Yamaimi makazoya mega sei murume wenyu asingazivi. Ndakazobhadhara mari kuna Kingras. Aiwa Kingras mupei inyaya mbiri. Tikashedza Kingras kuti uya kuno anokona here anokupupurira here panyaya. Amen. Chamuraidza nokuti achimonakidza Uzatongonakidza kakuka naimba. Ichokwadi. Alright. Imwe rechipiri. Yechipiri handichaziva munhu wacho ashaika. Ndikunzwa kunzi ashaika. Inani uye kuno chikara. Wechitatu. Wechitatu iya nyaya yekuti ndakamuramba mudzimai ndine 5 months ndamuramba. Ndokunondifuremera nyaya yekutora protection order. Majesty akazviona kuti mai avari kunyepa. Akangoita 5 days bhatso pakuno pauya kudarira mama. Zvichida kuti protection order yakagrantwa. Vakati 5 years musinga Kasimire yakazonodi akazonda uyipe. Akabva grant. Akabva apa mai ava protection order. Kasachiona kuti ari kunyepa. Iwe ke unokuta nezvakapaka bachikeningira. Anoka grant protection order achiona kuti munhu ari kunyepa. Pamusoro changamira. Andifungidzo kuti munhu ukarambwa nyaya mukadzi ndikuziva kuti utagetido mukadzi wavo izvo ndiri kuzoona ndo zvandinofamba nazvo ndinati ese takapa protection order azoona kuti amai ava kunyepa akavapa protection order kuti aone protection order yavo ndizvozvo handizive kuti Majesty akashandisawo chii ipapo. asingawato akagranda asanga azoona kuti kunyepa handizvataure alright amai ndiketitanditanzwa setra pamusoro echangamira nyaya yekutaurwa kwaKingras mbama makabiwa $80. Mabiwa $80 navandawafonera vari kumasvingo ndavandaudza kuti mbama ita semabiwa zvakanzi zvoni mabiwa nani ndikati handisi kuziva kuti mbama mabiwa nani zvakanzi saka pakutonetsaka pambapo kana pakuita pakubiwa mari kuti havasitetere ndikati aiwa iyi yazowandisa vaiba madhoradhora $5 plus ndikambobirwa hembe saka ndichaziva kuti chii chiri kuitika zvikanzi handiri kuya ikoko bva vauya zvinhu zvakaitika 2012 muna October bva makuseni ndopa vakapinda mupadhoki bva vanotora tumashizha nezvimaruva zvavakatora nechimwe chinopukira kuti haredi so bva vasungirira parwodzi bva vaisa rese vaisa mumvura bva vapa vana wangu mwana mukuru natete zvikanzi vana vaita sei varamba zvichireva kuti vana havasiro vaita sei vaba mari ngationa kuti tingaite sei kumiriko kune n'anga inonzi Kingras hande kwaKingras zvoshua takabva pamba tikaenda kwaKingras tasvika kwaKingras kwega zvikanzi ndiri kuona kuti munhu akatora mari munhu wepadhuze zvokuti imi munogona ita sei kuzokuvadza munhu futi saka ndikuona kunge nyaya iyi munozopinda panguva yakaoma imi maakuita sei maakunetseka nemunhu yaakurwara tanditese ava kukati kana zvakadaro kuti inozonge yakukonzeresa kuti hama yangu kana izokuvara ngatichisiyana nemushonga uyu vatasiya mushonga uyu vatadzoka kumba yandiri kuziva. Pechipiri iri kutaurwa yekunzi yasekuru chikara ivo ndivo vakatondituma kwasekuru chikara vasungwa vari mujeri
vakati sekuru chikara vanobatsira munhu vandaenda inini ndasvika inini kwasekuru chikara vakati kudhibhi ndokwavanogara vanoti sekuru chikara vandaenda vandabvunza padhibhi vandaudzwa pamba pacho ndavandaenda sekuru chikara vakati vari kupi ndikati vari kumorisi depo zvikanziwo imi mukuenda rini ndikati aiwa ini handisiuziva kuti ndiri kuenda rini zvikanziwo kana makuenda imi mozoita sei mozondifonera zvoshuwa panga ndakuenda inini ndakazovafonera sekuru chikara tikasangana kumorisi depo vakakandirwa vega nemushonga vari pakati panenge pane fenza vakakandirwa vega nemushonga nasekuru chikara vakati kana mabuda mozoita sei mozondipa mushonga wangu vabva vaenda kunotongwa ku1 commando vasvika ku1 commando vabva vatongwa nyaya dzavo vabva vapinda mumotikari mushonga uyo vanokwanisa kunge vachindidzorera mushonga pavakazobuda ndopavakauya nemushonga vachindiendesa mushonga uyo kwachikara ndikati zvoni mushonga uyo komadi kuenda nawo imi manotaura nyaya yenyu kwasekuru chikara zvikanzi aiwa enda nawo kuregedzere kuenda nawo mushonga uyo vakwira bhazi vabvadzokera kuharare vanga vakutaura nemunin'ina wangu inini kuti mukoma wako auramboendesa mushonga uyo ari kudi mushonga ada kuchengeterei mushonga uyo vandibvunza ndikati kwenguva nyaya itaitaura ingawa ndikaipedzera kuti mushonga uyo vadi kuenda nawo vega zvikanzi mii chingoendesai mushonga iwo ndikati aiwa ndichaendesa zuva rimwe chete riro akabva afonera munin'ina wangu kwachati ai akati musisi wenyu auramba kuendesa mushonga saka inini ndikuda kuti dzimwe nyaya tikapuwa njere men with no wisdom you perish noparana kwashaya wisdom nyaya yapinda mudareni maiona nyaya yapinda mudare nyaya dzinosangana zoti vanhu dzinokanganisa nyaya saka injeri kamuchite nyaya dzimwe dzenguva kuita muramba uri munyora zvinondowakusa inokubvisa kumihumiliation izi nyaya dzatakutaura panapa idzi tasvika nyaya yekuti haisi nyaya yekurambana kai kasi kana pane bitterness yekurambana munhu anodurura zvese anokuvanza mukadzi wako kunyange kuita mbavha yakaita sei kana kuita sei kana kuita muroyo dzidzai munyaya izvo munhu yamudari muchiona hapana anobvuma kuti munhu wangu muroyo hapana anobvuma kuti mukadzi wako anohure asi makanyangadzana zvinomubuda saka dzidzai kuita nyaya idzi amaenda zvinzwa une chekupikisa ndoda kutanga panyaya kwakinga aiwa kamambo inzwaka mambo anorarama ari mambo kasi kana ari kunyika munhu wokuputika chikara ndiani kwewe unoziva chikara wakutaura ndiani mukoma wangu wangu aiwa chinyarara chidzidza kani mukoma wani akarara zvake akashaya zvaaita ndozvisi saka nyarara andizvozvona chinyarara nokuti unozvisvika pakunyara idaureka rimwe amai havasi kunyepa yachikara havana chavanyepa ndokubatsira kai bhatikaripiku mahara murume anongobvuma chiri kuda azvoshama tichina mberi zvokuramba mukadzi wako imwe nyaya toda kuedza kusevha imba ndakumbira ipapo ndinezvisiso tomana anodzoka kupfeka atorobhutsi yaidikika mwedzi wayo ini handapa ndakaenda kunotora mushonga nami zvavari kundinyepera munhu zviri kuafecta family yangu zvinhu zvatokutaura right now tikati kuti akafa izvo kingirasi wacho ngauye pano kuti ndakaita ndati navo here avo kwakingirasi kana munhu akatora kwamutaakafanidza ndunga kana akatorwa nemukadzi kana murume vachiwirirana akutosvipiko akutorasira umwe wake saka inyaya dzinongowanika amai avo ngavazvininipisa ngavazvininipise kwete kuti pakana kutora nemushonga iniisotora navo ndogara navo mumba sei mai avo ndogara navo mumba sei vachinyepa kudai ndogara navo mumba sei aunombosungwa here ukambosungwa zvakafamba sei pakusungwa kwakaita kana wasungwa nyatsoteeresa yevanhu kana wasungwa zvakuda vanhu vari kunze iwe haugone kuzviburitsa saka todakudzwa kuti iwewe wakazvishandisa simba here uri imomo kana chii chakaitika kana mabhururu ako ubva wataura kuti ndimi nandimi ndo vakaita kuti ndimi woti kana wasungwa hatinzwisisei vanhu kana munhu asungwa hausisina simba uko simba rako raita sei nai apera vari kunze vakatokuregerera waenda saka toda kunzwa iwe kuti wakasungwa kubasa ukabuda sei
chakandikutsa vanhu vari panze. Vanhu vari panze vapi? Hama. Aiwa, ndikukumbira kuti umbovadoma nomazita. Iye hama dzakaita fundo. Aiwa kana ishanga. Hama yako yekutanga ndiye yakagara apa. Ndiye munhu wekutanga wakatanga kufonera kuti amabhoi kuno zvadii zvabeni. Ava ndobva vachizenda uko hama dzimwe vachitaura kuti ndozva. Saka toda kuti uvameshe nemazita kuti ningi ndo vanhu vakandibudisa tobva tanyatora kuti uyu akanga asipo here panyaya yake. Pamusoro uyu akanga aripo. Ndo munhu aifamba achindiona handisi kunyerera ipapo. Uyu akanga aripo. Uyu ngaasari uyu mudzimai wangu. Akakwanisa kunge achidinyepera muno mudare. Wati mokutaenda kumba. Hapana chii chakashata chekuti anoti munhu ndakaenda naye kunotora chakati. Usina kuenda. Mushonga wati kutaura nezvawo. Saka muri kuona vakadzi vanoita kamuti 50 pachapedza ya 60-40 maraisi vakadzi awanda. Nokuti varume vanonoka kurizina, vanonoka kuzvityora, vanonoka kuzvityora. Hapana inzwaga, iwe hausi munhu wokureka. Nyaya yako kana indoiziva, kana munhu wese agara kuno kwaanoiziva, handikuzvinzwisa. Tikutonga munhu watoziva ukama, watida kuedza kubatanidza. Zvimwe zvinhu, tisati zvimwe zvinhu zvivanzei. Uyu mukadzi wako, ndiye anoziva charwadza iwe. Unenge wakaita vakadzi 7, asi uye anoziva nemukadzi wakakutanga. Anoziva chinhu chikuita kwauri. Zvibatsire utsvage dzimwe nyaya kuti isu tiri kungoti moyo dzokerai kudare munotaurana mugara pasi. Kamida vamwe ukama kana isu kuti tikukoyeranise modzoka imba iyi isaparare. Vanhu kunzoku vakadzi variko vakanaka, vamwe vanobaya majekiseni vatsvuke, vamwe vakaita sei variko. Kasikati tayapanapa sokutaura neupenyu hwako nemudzimai wekutanga. Uyu ndo watinoziva. Handingoda kukurasisa moyo sokuti bhutsi kurwadza iye hausi mwana mudiki. Bhutsi kana kaita diki unoisa kuti wodira mvura. Handiti wopfekedza chinhu chiitambe. Handizvo chandivavarire yangu ndeyekuti bhutsi ikwane tsoka yangu. Iyo yakaundinyepera nokuti mazwi ndinawo ndiri mangu. Zvamataura mambo wangu ndikuzvitswa. Asi chikunyanya ndirwadza pane mudzimai ukoro. Kana mudzimai ari mudzimai wangu zviri nani kuzvininipisa kana kundinyepera ndirini ndiri pashere. Bosi kana wakundinyepera ini ndakaita ndiri kumushonga ka. Which means inini uyu munhu. Saka inini mambo wangu enough is enough. Uyu mudzimai achamudawo. Hakandinyeperi muno mudare akaitaura ndakaita ndiri kumushonga. Uchenda mukadzi wako asina gosva wamaningika atidarinini kuenza zvinhu zvifambe zvakanaka asi nokoti rambanai angoti kosi rambanai angoti kosi wapfurwa mubvunze watadza kupindura kai zvanzi novava zvawakanga uri mujeri akaita kuti ubude ndiani wakazvinunura here ukati ndakakutika nehama dzaka zviri kunze saka zvakanaka chititaurire masitowama dzacho rafuta ndore wabvuma kuti adzimai vako vanga vari pamwe ko vamwe hamba dzangu dzakabvisa macontributions akutumire ndanani dzakawanda unyenda yanga iri list yekuti pamusoro paiyo baba vakaona patotairika tinoona kuti achazoona kukosha kwechikoro paarasamuzona uyu munhu uyu ari munhu waanani waanoona kuti kutarakatira azvidzwe kuti ndozvanoita mukadzi wangu arikabereka naye. Saka baba vaka mune makore mangani neamai avo kuti muzoona kunyimba kwavo nhasi makatadzana kangani kuti muzoona kukosha kwokutadzana kwavo nhasi. Uyu mwana wangu yaane kutowaanaye ari kutoona kuti zvanite zvako kuti ndamuramba kudare mapushu handiwaza zvandinoita wazvino zvakaita zvezve ndazvinozoga tichabuda anitori ndingakupedzere nguva iwewo basa wako ndo wamugangadzira munhu aitenini ndokugadzirisa uko uri kunze kubasa kwako ndokwazvishambadza kuda baba nditire muti ina ndiri maputsurwa naava futi inotaura kuti wesitata nditaura takwamukana iwewo sazvitemeja state kwakwatonga futi kwawaita mushonga komune munhu anenge inini ine handidzunga idzima
ndoda kukuudza ndasana zvachikana nozaza aite azvinzwa usafadza mukadzi ari kunzoko nokuti iye mukadzi ari kupinda futi achaitwa zvauri kuita izvi ngaazvizive kuti ninhamo futi yakuzvikokera ndose munhamo ari kugara nhaka akakonadza ari kuita meigara sei achitirwa murambo waso munhu akakubatsira unomuita zvauri kuita izvi mukadzi wako kama wakambotora ndiani baba wako kana mumwe munhu ndomudzi wangu kuti agadzisembe yako wakati chi baba wako amushuwa wana baba muno vari baba sabu ndisekuru mauya kunyaya iyi baba ngavauye vataure nyaya iyi musangonakidzwa nokuti vakadzi anongoenda vanongoenda akumana amurwadziwo here kuti vana vanosara vanhueyo ongodaidza zvafukuka chikingira baba matairwa mudariro azomwe muno mudariro toda chokwadi inye patinochacha hapana umwe uchifadza nekuti basa redu ndokuumba dzimba nokuchengetedza mhuri ndobasa ramadzimambo kuona madzimambo asingaite izvo zvavasvibisa zvavo taurai chokwadi vana vangu vese vari vaviri avo saka zvavari vana vangu ndingati muna October mudzimai wangu akashaika muna October tatarisana nekuti tiite chinyaradzo muna November murora akandifonera akati baba nemwana wenyu tiri kutadza kunzwisisana ndakati nyaya dzamuri kutadza kunzwisisana inyaya dzakamira sei nokuti dzimwe nyaya handigone kudzipinda kunana kune hanzvadzi dziriko kumusha ikoko vakambogadziriswa here vakati yacho yakutoda kutoti dzimwe nguva imi mugone kuipinda ndakati zvochiita ini ndiri kugadzirira nyaradzo chiuya kuno ichipore kwandiro ichitaura mbwera zvochiuya kuno hanzvadzi dzangu dzacho dzaifanira kugadzirisai dziriko kupi dziri kuuya kuno kumusha nyaradzo saka zvichada kugadzirwa nehanzvadzi dzichange dziripo dzinogadzirwa zvichadawo kuti ndipinde totaura saka ndakazofonera mwana uyu ndakati iwe uya kuno kuchipora kune nyaya yaripotwa naadzimai vako tigozoitaura tiri pamwe chete mwana ndokubva anditi baba basa kwandiri kushanda handisi kukwanisa kuwana maofu yekuti ndiuye ikoko ndakati chamuri kumbonyatsonetsana chii nemudzimai akati nyaya yekutanga ndeyokuti murora wenyu ndakamubata aine Dumwa ndakakoniwa kurara usiku ndokubva ndamuka ndokubva ndaona piro kwangu kuine Dumwa saka ndaona Dumwa rieri ndakazomuti Dumwa wakariwana kupi mudzimai akataura kuti ndakariwana kuno n'anga inonzi Kingras saka ndakazomuti chuya wakaenda nani kwa Kingras akati ndakaenda nemunin'ina wangu saka ndakamuti chuya tiende kunodzorera mushonga uyu kun'anga iyi ndokubva ndaenda nemudzimai wangu nemunin'ina wacho kunodzorera mushonga uye kuna Kingras saka uyu mwana akazombosungwa kubasa aenda uko kujeri kuyawo akazoti adzimai vangu vakazoenda zvakare kune imwe n'anga iyi ndakazozviziva kuti n'anga yaari kutaura kuti yakafa akanditi ndeye kwagono ndakati n'anga iyi inombonzani zera renyi makuzoti n'anga ini ndiri mukuru kwazvo kwamurandise zven'anga zvinofamba sei akati hameno muroora wenyu ndakati saka zvakazofamba sei zvakanzi iye muroora wenyu akati ndakanzi kana wanoshandisa mushonga uyu kujeri kuyawo kana murume wako abuda unofanira kuzoya modzorera chii mushonga wacho saka mushonga uyu n'anga iyi yasvika kufa muroora wenyu asina kudzosera chii asina kudzosera mushonga zvino handichaziva zvakare kuti mushonga uyu uchazofamba sei mudzinza redu nokuti mushonga hauda kudzorera yechi2 ndimukubvunze ne baba
munenge nange tinobatsirana. Ora Dumwa rakatwa nemukadzi andile ndomaudze vamwe. Matauro andakaitwa. Zvishandiswa nemurume akanga ruzvirano zvomoyo. Ndizvo. Dumwa rekutanga rakanga rekunzi nderekubiwa kuitwa. Rechitu. Rekuburitsa uchenjeri. Aishandisa ndiani? Kutaura kwakaita uyu. Akati iye mudzimai akapiwa mushonga kuti paanoenda kunoona uyu obva aita zvaakaudzwa. Kana adzoka murume abuda vozonodzorera chii? Anani. Vozonodzorera. Ezi. Family. Pane pandanzwa mene pamwe ndatadza kuti ndanzwa mudzimai achiti Dumwa rakakandwa nepafenzi. Amene koko kujeri kwanga vari. Amene kuti pakaoneka fenzi pakakanda Dumwa reba ing'anga yochikara. Uyu ndobva atambira chi Dumwa rake. Ndobva aita zvaakaita. Ndobva akachizouya neDumwa riye kubva uko abuda kujeri kwake. Ndobva azopa mudzimai akati mudzimai chenda unodzorera chi? Mudzimai akati aiwaka kwenogoti ndinde inodzorera sei? Imi mikaenda yamodzorera. Murume ndobva angorisiya iri pamba. Murume bva aenda kubasa. Ndobva akazopinda here amainini here vakutaurwa kuti vafonerwa napamukuru vachinzi munini mukomoni ari kuramba unodzorera chi Dumwa. Amene pamwe ndakadza kuti wasiaazizwa baba tinakwesengwa makazepedza sei? Sika pakupedza nyaya. Saka padaro ini ndakazoti inini muroora uyu panyaradzo payakabva uyu haana kuita sei? Uya akati handisi kuwana ndiki off day yokuuya ikoko. Saka ndataura nemuroora uyu ndakati nyaya yenyu kuti tiigadzire murume wenyu asipo panapa haikwanisiki. Inotoda mese muri pai? Muri panzvimbo. Ndonzwa zviri kutaurwa uyu, ndonzwa zviri kutaurwa uyu, nokuti paakubatanidzira nyaya dzemwana asiri waamai vapi? Waamai avo. Amai avo vakati zvechokwadi baba, ini nyaya idzi ndaida kuti mudzigadzirise. Murume wangu akagara apa, nyaya dzemushonga dzaakutaurira idzi ini ndichitaurawo maziro andinoita maererano nomashandisirwo akaitwa mushonga. Patakabva tamirira ipapo. Hapana munhu imi vefamily hapana pamukagadzirisa muri? Hapana patakambosangana kudari kwezoramba mukadzi pane manyepo uyo anonyepa. Munhu wese ari munomu ari kunyepa ndiani? Zviri pachena but uyu ndiani ari kurwadziwa. Ini tinotora tiumbe dzimba. Kasi kana Dumwa rakatorwa nyangwe vakamburitsa rakatorwa nezita rauyu. Saka isi totangopedza imba yake. Kasi Dumwa iri muzita mani? Saka dzione nyaya idzo dzakatarisana nemi. Isi toachifudza nyaya izvivanze. Ndosada chizvivanze yakumana wende kupi? Kana wanzwa ndati munhu womurume anofanwa kuzvivanza. Wakashaya njere unozviparadza. Handizvo? Ukusara takupedza. Aiwa yo baba kai mumba mako. Yo mukadzi auchada. Dzorera shere nako dzorera zvipamutemo. Sumuka nyika. Gara yenyama. Yo aira Mukadzi. Yo zvakuda ukaita kusepa. Hati yo mari yakabala 20 bodi iyo airambe muntare munhu airambe Mukadzi. Yoramba inotangira Andiro munhu mudiki zvamaramba zvinyapo. Baba. Zvaitwa izvi zvingatora mwana wako kuburira nazvo. Ini handina chingambondifadza kuti musha wakaumbwa nemwana wangu uparara. Ibasa. Nokuti pane vanhu. Zvakanaka. Mamira makadaro. Uimisa baba chakutadzisai kumbira dare rino. Kuti dare rino kupaiwo mvura
semuridzi wemhuri chi. Magara makazviromba iwe. Magara makagurana. Akapiri vanava ndambotaura ndakati ndakamboedza kuti vasanganise zvokukonewa kuti vakwanise kusangana kwavo neni ikoko indogara kuchikore uko ava vanogara kuno kwakugara handizvona mambo vakatobata muromo mambo akubvunza kuti madii kukumbira muno mvume kunobatiramba tikukumbira kana vakudererawo pano vari pana kotseka tangama munokutakatonga nyaya yenyoka muno yakaenda kumaprofita vakaidzoka vakaenda kumaprofita ikazvinova murume uyu chete ngaangotaura kuti haichana mukadzi zvokutora chigamba uchiisa pahembe chena icho chiri chitema hazvisevenze zvomwe kana mwana kuramba mukadzi ramba chete hakuna kutaura zvinhu zvakawanda amai muno vana vanganini takaita $4 penzi 4 azomuya mando zandatara pakusorezei sanda kusimudza ivava ndiyayeuka Damson achitonga ari kwagono achitsa ananomiasi wenomiasi handiti akarapa mukadzi saizvozvizvi darira akati kwete kuti baba akati kwete mazinzwa pakupedzisira akazinonzwa nomiasi akazivana mukadzi wake anasi akarapa mukadzi chenjerai kwainozochenda kuti nyaya kwadzinoenda idzi kuri kwakaopa ndatenda hapa vakuzvika chakamiri kuona uya kudai unovabva pari kune mwana uchaura naye kuti iwe mushauri iye achitiwo ini ndatadzana saka pano pamwe pokutika ini ndinogona kuramba ndichimanikidzira mugoro kuti upinde mumukono Baba pamusoro tiri vatsva kupinda mukati menyaya hatinozopinda chete nekuda kwokutaura kwamuri kuita nguva diki yatapinda iyoyo tenge tichibata mazwi anenge achibva mamuri mimati mimi hamuna nguva yamati mambogara nemhuri ipasi kuti mutaure nezvayo nekuda kwokuti anenge akubasa but maakudzoka futi muchiti imimi ndakambogara navo pasi ndikazodii ndikadii kwete kugara pasi nokuninaka uyo anokuona avazokona pavakaenda musuno ukoti futuko ndofunga ndakaenda nehanzvadzi yako akaedza kutaura nemwana uyu kuti nai musha uyoyo woparara zvavo eze orai baba garai nyaya dzina dzakawanda ramba mukatsama handisina kuti kutaura ndinokurambira mushonga kumbe hauko hatiri kuti tarire rito rakasviba uyu mwana wezvemushonga wakabata mese adzimai shirina chabuda mawaina nama na baba vangu nama baba we baba we aiwa baba Mukadzi aripo here Mukadzi varipo nyarareo agaremunowapana tirikungodzedza chivanhu chedu ataurisai kana asi hana kurambirwa nyaya yemushonga nokuti mushonga wakatosora vese hatisvike kuzitaura baba imbwenda vandirwadza stereki baba imbwendi musatye mwana wenyu kutaura chokwadi haina chaanotyisa mwana wenyu kana akazviramba kasi chokwadi ndo chakanaka ndisati mupindu makapinda nokubhadharisa garai pasi isati yozopasa dzimba panapa ndinozogumbuka nenyaya yekuti unoona kuti munotuda kuita dambe hatikozorambanyisa vanhu munomiso tinoda kuzomba muri mauya kuti muone kuti murora aenda here aenda hazina kunaka izvozvo azomuya sabhuku izati zvidezvo sumuka imweni zvamakashandira besa nditi ozonyora mupuremudare mushare ndachida kutaura kuti mushonga uyu ndakazodzorera ndikatoenda nemwana womukomana so mwana uchatori panzara basi ndikatonodzorera uri kure hoyo kwachikara vasati vafa nevana hachengeti
kana school fees. Mukadzi uyu amususi kumudzira kumbo ndosenzesa simba indiri simba ini unofuma munaro tuma connections varuna nomukati mahaya tushuma ndiri mambo wazozwa ndikuzotoa kumuva ndikutaura nemunhu andiri kuziva nezvake iwe hamuvi kusvika marambana magovana zvinhu zviri pamutemo indiri mambo ndikubva ndazvitaura nekuti ndiri kuzozviona zvichiitika handiri kuti zviitika kana makanhu zvinonokawo ndo manonokera anoita kubva mumusha menyu kana mazvikurumidza kuti dare rogarwa togovana zvinhu zviri pamutemo tobva taona kodzero yekuti ane kodzero yekubuda kana kusabuda haisingori nyaya yekungofamba mutemo ende munoverenga mutemo nokuti munogona kuzvitutumadza varume ndingoti asi nyaya yekufamba ana vana 4 ndikaita vana naye 4 3 ndo vapenyu but 8 zvozvo kana iwo vachafa futi tireti kana munhu afa asisiri mwana saka zvitarisi izvozvo haasi kungomuvha chete tinotarisa kuti ane kodzero yekumuvha aizvo hazina matarenti angosanga tangofanana nameja sisi wachenda unopera nyaya futi ini ndinoza magariro enyu marriage bill yakaitirwa isusu sana itonga nhasi tisichaona kodzero yake kuti anomuvha yoti amuvha sakodzikunza zvaitika izvi ndazvigamuchira asi ndaikumbira mudziro wangu kukwasha pane zvaakasara zvinhu zvangu zvasina kupedza mukuradari unoona mupurisa zvovawaita mukadzi arohwe mukadzi warapana yaro tokumudzora kati ende mutemo ofisi yeninozi yakajereswa kusinzi musasa project inoshanda namambo irimo mushama toda kubatanidza toda kufast track toda kuti nyika ive nerunyararo vanhu vadzidze kutaurirana zvinhu zvichifamba zvamune zvakanaka saka musangoti pane anonzi murume kana mukadzi tese tinorepresentwa zviri equal isitangotuma kurevhura nyika ndoyamukatituma temu ndo zvandiri kuti tendo mumwe revhura usingade uchida mazvita sunga here